Kwazuva yekwese kwamuri ndinofara. Ndinoimba kuti kwamuri nesemunofarawo semafariro endakaita pano. Nhasi ndafunga kuti ndimboita imwe vhidhiyo ndimbokanda futi pachaneri rino tichimbokurudzirana tichiyeuchidzana. Nauya tiinaye nhasi ndeyekungotiwo tingoseka ne tichingokurudziranawo. Nauya katarisa zvavo. Pakurarama kwedu kwatinoita pakati penyika ino tinogara. Tichireva kuti nyika ino handisi kutombotaura zvekuti inyika ipi yacho tinotorewa tikati pasi rose mumwe nemumwe ari kwake kwaari ikoko. Saka tinotaura kuti upenyu wakamira sawa. Mari tese tinoida. Upfumi tose tinoda. Asi dambudziko hatisi tose tinowana. Ndosaka vechitoonawo kuti tinomuka tese tichingoita zvakangofanana. Muka uchigezawo, uchitobudawo uchitoendawo kunoendawo vangu vabasa. Asi unozoona kuti kupera kwemwedzi kana kupera kwezuva unodzoka une hisitiri yako, umwe achidzoka ane yake, zvichingosiyana siyana zvakadaro. Asi chandinofarira nacho manje ndechekuti zvinhu hazvina kunga zvadzikanwa. Ipapo Mwari akatiitira zvakanaka because haana kutipa vhizheni kuti tikwanise kuona kuti ini kwandiri kumuka ndichienda ndiri kudzoka nei. Paupenyu hwangu ndichaiwana here mari yandiri kutsvaga. Nekuti kudai tikaziva kuti inini upenyu hwangu hauzivi kuti tichazombogara mushe. Zvanditori izvezvi nditori better than mazuva rutera. Handifungi kuti kune aizomuka achienda kuchikoro here. Hakuna aimuka achitsvaga basa. Kwanga kungomuka uchitogara uchiudza kuti inini handina chandiri kuzowana kunyange ndikaendeko. Because vedu vei tine hama dzakashandiswa kwenguva refu dzisina zvatakaona. Saka nesuwo tiri pano kudaizvi tinotovawo vamwe vari kutoshandawo asi hapana zvatinenge tichitowana patinenge tichishanda ipapo. Tinozoenda kuona kuti mukupera kwegore tinongoonekwa tiri pamwe chete kutamba yakatambwa kare. Saka ai dzinounza paupenyu. Asi hatisi kuti vatitsvege kutsvaga mari tsvege kushandira ngatizamei kuti tishande asi ngatishande tichiziva kuti takasiyana mumwe achawana mumwe achashaya. Asi zvawaona izvozvo ungotenda Mwari nazvo because hauzoshayi zvekuti unodzoka usina chinhu unodzoka uine chauinacho. Saka Mwari ndozvakanga draw hake pamberi peupenyu hwako kuitira kuti uchangobudawo sevamwe asi unodzokawo uine zvinokwanisa kuraramisa mhuri yako. Umwe achibudawo semumwe semubudiro waita achidzoka nemari inokwanisa kuraramisa mhuri yake nedzimwewo family. Because takapiwa maabilities akasiyana. Maabilities atakapiwa akasiyana siyana. Mumwe akapiwa abilities yekuti aite makambani. Kutovhura kambani chaiyo. Zvinhu zvitofamba. Chinhu chaakaitirwa ndechekuti paanenge avhura kambani, mumwewo asingakwanisi kuti akawana kuti avhure kambani, anouya achizoshandawo pako achiwanawo yekuraramisa famili yake. Saka munhu iyeye anenge achiraramisa mafamilies akawanda. Iye angurwani. Saka kapasiti yaaina iyoyo usada kuikombeya nekapasiti yako, hazvienderani. Saka ndoo mamirire azvakaita upenyu. Ngatitrai kuti tizive kuti ndawana here zvekuraramisa famili. Kana ndazviwana, thank you God. Zvimwe zvese zvatingashuwira tinoshuwira asi tazvishuwira kudaro. Zvirimo here mbonda reupenyu hwangu kana kuti hazvimo? Kana zvisimo ndodii? Ndonhoi muripo chete. Thank you Zvinotenda. Kune vanyowani please mongo subscribe pachanel yedu tingoona kuti inoita sei tifoka kuti tikure. Pane zvizhinji zvandiroda kuti tireize pano pachanel. But nekuda kwekuti vanhu tiri vashoma zvimwe zvinhu zvinogona kusafamba. Asi ndinoimba kuti panoperera gore rino zvinhu zvinenge zvaakuita mushe. Zvinotenda.